Maswera sei mhuri yeZimbabwe, ndinovimba kuti munofara kumativi mana enyika kwamuri. Nezuro ndakaposta nyaya yamama kana kuti sisi vedu vari kuCape Town vari kukumbirawo rubatsiro especially rwebasa, ndipo pane mwoyo wavo. Saka pandakauya nenyaya iyi handina kuuya nenyaya izere, ndakakuudzai kasmall part, asi nezuro ndakazoona kukuru hwaMwari kuma3 kuma4 ikoko. Ndakagara pasi ndikachema ndikati Mwari makanaka. Ndatiregai ndikuudzeiwo pamusaka penyaya iyi. Ndakafonengwa namama neSunday vachitaura nyaya yavo kuti ivo vaomerwa neupenyu, varasikirwa namabasa nemurume wavo, a lot happened, hatisi kuzoenda ikoko, asi vari grounded, havana kana pekubata. Vakataura kuti vane mwana wavo akatotangawo maperiods ari paadolescent, vakasvika pakumudamburira t-shirt kuti mwana apfeke. Ndinosimbowana vanenge vachida rubatsiro, but ndakanyatsoona kuti situation yavo yakandigwadza, nekuti zvinorwadza kuti samai ndiwe unobika, kana pasina chekubika pamoto unosvika kuti ubata papi. Samai kana mwana akauya akati ndikuda mapedzi, ndiwe unofanira kupa mwana mapedzi, nekuti audza iwe mama zvinenge zvakatarisana newe. Baba vavo vanga vachizamawo nepasaidi. Vakandirongedzera nyaya yavo vakati ivo vakaomegwa neupenyu kusvika vadojoina zveIlluminati. Saka vajoina vakadoudzwa zvekuita kuti vaite so then vozoendera mberi. Asi kuita kwaMwari, foni yavo yakazongobiwa. Foni yavo yabiwa ndokurasha kwakaita macontact. Ndokubva vatanga havo kuona channel ino vachiwa kuti vanhu vanenge vachiuya vachitaura kuti isusu takabata zvinhu zvasi zvatihlamukira, zvahlamuka paya. Saka vakabva vangoti regai ndimbotaura natete, ndokutaura neni kwavakaita. Vandiudza nyaya yavo ndakabatikana zvikuru kwazvo. Ndokubva ndadana Mr. Lunga, who happens to be my husband. Ndikabva ndati ngatinamatei navo. Takanamata tichikumbira kuti Mwari apindire musituation. Vari kutsvaka mabasa up to today, vachiri kutsvaka mabasa. Ndobva tati amen. Sunday, Monday, Tuesday pandakaposta nyaya iyi vanga vasina kumbotaura kuti kumba hakuna chikafu, ende zveshuwa kumba vanga vandiudza kuti kumba hakuna chikafu, asi vakati ivo chinhu chakakosha ndechekuti vakwanise kuwana mabasa. Ndo zvinhu zviri pakadzikadzika pamwoyo pavo. Havasi kuda quick fix kuti ndipewo madonation nhasi mangwana vozodii. Chavari kunyanya kuda inyaya yebasa. Saka ndakazongoti asi kumba vavati hakuna kana chikafu kubva makuseni kwadovira, vachoti hatisati atombodla kubva kuseni. Ina hangu ndandisinawo mari, sezvo munoziva kuti handina hangu mari, ndopfeka hangu mawigi akanaka asi mari handina. Ndokubva ndangovapawo mari yekupedzisira yandanga ndinayo, yaiga isina kumbowanda mari. Ndo mari yanga iri muakaunti mangu, bva ndavatumira ndikati chitengaiwo chikafu muwane chekudla usiku ihwohwo. Vakabva vatenga vakanditumira marisiti. I think ndakawashaya pagroup, vakanditumira marisiti vakatengawo tunhu tushoma twekuti vakwanisewo kudla usiku uhwohwo. Asi hazvina kumbowanda, haasi ma5 kg kana zvingori zvishoma, bhozi mari ndakavatumira yanga iri shomawo. I wish I could have sent here more. Zuro makuseni vakamuka vachinditi vatete upenyu hwakaoma, ndodoshaya kuti ndodini. Pamba icho unosvika pokuperegwa. Ndikadoti I encourage you to continue praying. Vakadoti handichakwanisi kuramba ndichinamata nekuti I am broken. Handizi kuti kuna Mwari ndongoenda ndiri misodzi. Ndikati endai kuna Mwari just as you are. Go to God as you are. Nemisodzi iyoyo nemadzihwa iwawo moenda pamberi paJehovha monochema. Talk to God. I don't want you to pray and make it formal. No, just talk to God. Abva ndaona email ichipinda. Pane munhu akataurwa naye naMwari. Mwari vakataura nemunhu uyu ari kure vakamuti vatumire mari. Munoziva kuti Mwari anosangana newe papoint of your need. The reason why I am crying is because I understand their pain. You understand me? Then someone just comes and say, vatete, ndahwa nyaya yandibata, handina hangu mari yakawanda, asi toda kutumirawo mari iyi. I'm just going to say the amount. Ndichatumira £100 kuti vagone kuwana pekubatsirika. Remember pandakauya panapa handina kuya ndichikumbira mari. Asi munamato tanga tanamata kuti Mwari vape iwo, meet them at the point of need. They really need the money. Kumba hakuna chikafu.
kumba hakuna rent, hakuna magetsi, there's nothing. Saka mari iya yakabva yatumigwa zuro. Mari yasvika ndakabva ndadovatumira ndikati vakoma rivawa kuchema kwedu. Pane mari yatumigwa. Ndakachema because chakaita kuti ndinyanya kuchema kuti Mwari vanopindura minamato yedu guys. Patinouya pano muchiti isusu hatisi kupindurwa, Mwari vanopindura minamato yedu. When you cry to the Lord earnestly and say, God, give us this day our daily bread. For today, hatisuda zvamangwana. God does that. Vanga vasingadozivi kuti rent ichabvepi. Asi toda kutenda Mwari akataura naAnonymous in a special way, akakwanisa kuvatumirawo mari. Of course, havana havo chikafu, havana havo mari yefees vana vasi kuenda kuchikoro, but we thank God kuti at the moment vachawana pekugara. Having a shelter is... I'm so glad to the Lord. I don't know kuti what shall I render to the Lord. I don't know what to say to the Lord kuti Mwari tinokutendai nekuti kana tikakukumbirai munotiitira. We also want to thank Anonymous for what she did. Mwari aramba achikukomborerai. Ndinokutendai zvakare nekuti makabvuma kushandiswa naMwari. Vakatonditi ndanga ndichienda kwandandichienda, asi ene makaundi mangu mamustorina mari, asi Mwari vanditi vatumire mari iyi. Tinoda kukutendai because at this point vachiri kutsvagawo mabasa. Vari kutsvaga mabasa. Murume wao ndakataura kuti anoibuilda. Ivo vari kuti vanoita anything. If you are in Cape Town, ndokumbirawo. If you know kodiwa munhu anowacha kana mapiece job, if you know kunodiwa munhu anoweredha, ndiri kukukumbirayo. May you find it in your heart kuti muvapinzewo basa. Havazombokunyadzisei. Ndoziva kuti vamwe munogara kuti kudii kana kuti vanhu vakuru. Murume wavo munhu mukuru, atori kuma-50s, munhu mukuru. Vanhu vakuru vari kutsvakawo basa. I'm humbly asking you. Ndoda kungoti kuna Mwari vanoti kwanzi kumbirai munopiwa, tsvakai muchako. Kumbirai munopiwa, tsvakai munowana, gogodzai munosarurikwa. Ndiyo vhesi yaiva vhesi yangu ndiri mwana mudiki, ende ndinotenda zuva ranhasi kuti vhesi iroro tiri kuona mabasa aro. Tisati tatanga kuverenga maconfession, I think this was just a confession, but I had to tell you with my mouth without reading. Tisati tapinda munyaya inotevera, ndoda kungokusiya ine vhesi nezuro ndakabva ndareceiva chikadhi chakabvutumigwa. Ndakawa kufara kwazvo nekuti dzimwe nguva unoshushikana, a lot will be going on. You know, like I said, kuti we come here, we smile and all, but tinenge takatosenga zvinorema. Pane vhesi ndoda kungokusiyirai to all those who are going through hardship, kune vose vari kasenga zvinorema, regai ndingokusiyirai vhesi iri. Vhesi rikuti, fear not, for I have redeemed you. I've called you by name. You are mine. Isaiah 43 verse 1. Iri vhesi iri. Ndozva kuti you might be going through a lot in life, but fear not. Kuna Baba vedu vakudenga, tinokutendai Jehovha nekuti muri Mwari anonzwa minamato yedu. Shongu patinokumbirai munotiitira, rumbidzwai nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Morning by morning, new mercies we see. Nokutendai naAnonymous akabetsera. Shongu ndinonamata kubva pakatsika pemwoyo wangu. Mukomborereiwo. Munoziva what she needs. Ndinokumbirawo kuti may you please meet her at a point of need. She's a young lady who also wants to get married. Mwari wangu, mupeiwo a partner. Ndinoda kuti nerimwe zuva she wangu tigokurumbidzai tichiti nemusi uya takanamata mukamunzwirawo she wangu. She changed lives. She touched lives. And we are so grateful, oh God. Tinokutendai nekuti matonzwa munamato wedu. Tonamata chisiya zvese zvaraikozikaperi. Amen.
Right. Regai tipinde munyaya dzedu. Hongu wigi chaiyo yandipedza mafuta ose. Iyo nyaya yekusada kusarira itete yandipinza muna taisiri yevatete. Ndinotevera rimwe group pasocial media. Saka admin akati nhasi chimbokumbirawo zvaunoda mucomment section. Zvimwe kuda ungawana destiny helper. Vanhu vaikumbira zvakasiyana siyana. Vamwe vaikumbira kubatsirwa nefees. Vamwe vaikumbirawo hembe dzevanhu. Ndakakumbira wig chaiyo. At first ndakakumbira as a joke. Izvo zvekuda kunzwa komenta panotaura vamwe. 2 days ba ndakazoona kuinbox kwangu kwauya mumukadzi achiti ane wig. 2 days ba ndakazoona kuinbox kwangu kwauya mumukadzi achiti ane wig. Hameno icoincidence here. Taiva tese musemu nzvimbo Kempton Park muno muSouth Africa. Ndaitokweva chikorobho zvangu mumba chaimo. Saka taiti kana ndapedza basa ndomboita zvangu pamasocial media sites mbonovarairwa nekutandara nevamwe. Ko ndiyo yaiva entertainment yedu nemafree unlimited wifi pabasa. Akanditi kana ndayo free tigosangana mangwana aive neBrazilian hey yainge asingachashandisi sezvo ainge aisoma microlocks. Ndakamuti ndaive pabasa asi kana vainge vakasununguka taizosangana pamall wondisvitsa wigi yangu free of charge. Sisi ava ndichavati Carol. Takachinjana manhamba tete tikatanga zvedu kutaura nyaya dzeupenyu dzakasiyana siyana. Saturday yakasvika ndikatanga zvangu kugadzira kuti ndinosangana naCarol. Carol akandiudza zvaakapfeka saka indakasvika pachine time chida kuona kuti aive oga here. Woti South Africa iyi inoda kuti ungwarire ko kana ari part of a gang ukazorobewa uri iwe. Ndabata chokwadi kuti Carol ari kufamba oga. Ndakasvika pana Carol ndikazviintroducer. Carol was a soft spoken. Akafara kundiona akanditi aifarira kundipa wigi iyi. At least ndaizoishandisa zvakanaka. Ndakabvunza kuti nekudhura kunoita mawigi kone mhaka yei vanga vakungodecide kungondipa. Akapindura kuti ainge asachaishandisa saka beta kuipa munhu aizoshandisa zvakanaka pane kungoichengeta yakagara. Ndakamutenda Carol newigi iya. Ndaiva ndakanyatsogaya tete kuchena pandinoenda kuoff. Ndaiudza kuti vachandiona havo mirai muone. Kuzoti patinoenda kumusha aiwa vachaziva kuti majoni asvika nebvudzi rinenge richiyerera richipepereka nemhepo richisvika kumusana uku. Takaparadzana naCarol zvakanaka tikati aziva kwake. Ndakadzokera kumba ndichifamba kastep kenyasha iya inonzi Favor chaiyo. Munoziva tete kana une chinhu chitsva chaunofarira haugarisiki zvamuchose. Chero ikava second hand as long as chingori chako ende wachiwanawo chichida unenge uchiti ukati gare wodongorera. Manheru ndakati ndashaya hope tete ndombotarisa wig yangu. Ndaive ndaitengera wig stand. Zvino pandaigara ndichiiona. Asina excitement yewig handinambobvira ndaona okunzwa anything strange pawig iyi. Tete ndakati ndivete ndakamuka kuti ndinorasa mvura tete kwava kuona zigonye richitamba riri pawig iya. Zigonye iri raiva zijena seayanowanikwa mumhuni asi iro raive rakakura. Rinakurira kwakadaro uko tete ndikabva ndaribata netishu kwava kunoriflasha. Zvekuti raive rabva kopi handinambozvifunga tete ndakangotiwo igonye riri kuzvifambira. Mangwana tete after ndachaisa ndakaona rimwe zvegonye pawig. Magonye abvepiko? Saka ndakatora wig yangu ndikaendesa kusaloni kuti inosukwa uye kuti ito condition. Ndakasarawo ndikagudubudza mumba tete kuti kana pane paari kubuda ndipawane. Asika handina chandakaona tete chaikonzera makonye. Ndakanotora wig yangu kusaloni musi weSaturday. Ndaida kuzoipfeka kusvondo kuchechi. Ndichimuka ndakaona zvemakonye aya ava kutonanaira mumba mangu. Ndakascreama tete zvikashaya basa. Murungu wangu wandaishandira akadana fumigation vakafumigata vakauraya makonye aya akafa. Vachienda tete makonye aya angatanga kuita senge asina kumbofirichiwa. Zvainge zvisiri normal. Murungu wangu akanditi ndaive ndaitei chii chiri kunza makonye mumba nekuti makonye aya aive nechirevo. Tete ndakazotsanangura kune murungu zvainge zvaitika kusangana kwangu nekuzopiwa wig. Akanditi wig iyi yaisava wig iri right. Yaive nekakurehwa nekakushinirwa kwainge yakaitwa. Saka ndipo ndiri Carol ndimudzosere wig yake nekuti wig iyi yaisava normal zvomuchose. Murungu akati makonye aya newig iyi zvaive neconnection. Ndakafonera Carol tete foni yake
ndainge sechaiti through zvamutose. Saka ndaiva stuck newig nemakonye aibuda out of nowhere. Unopusa tete. Murungu wangu akazoenda neni kuchechi kwavo nekuti zvinhu zvainge zvisina kumira mushe. Ndikanzi Carol ainge atowana kwekurasira zvinhu zvake, saka wigi yaifanira kupiswa. Then ini ndowana deliverance nokuti pakugamuchira wigi iyi ndaive ndatoaccepta urombo hwake, saka makonye aiuya mumba mangu aiva associated newigi iyi. Kuwanda kwemakonye, kuwanda kwemari yaCarol. How come to you so? Ndakamboita mazuva ekuti ndinovhunduka chaizvo tete kurota ndichita senge makonye aya ari kuda kundidya, ndotozopepuka ndichiita zvekupatika. Tete ndakadzidza lesson hombe panyaya iyi. Chero nditambure sei handichakumbiri chinhu chemunhu, chero munyu chaiwo, nokuti nyika yacho yangomira zvakaipa. Hatichina wekutrusta kusara kwaMwari woga ari kudenga. Vanopemha mungwarire kupiwa zvinhu zvinokunetsai. Handisi kuti wese anopa muroi, kwete, asi matsotsi awanda kudarika vanhu vari genuine. Pasocial media hapamiwe. Ndanzwa kutya, ndanzwa kuvaviwa, ndanzwa kukwenya, ndashaya kuti ndoita zvekudii. Vedu vega zvinhu zvakaoma shuwa. Regai tipinde zvemune nyaya inotevera. Murume wangu anoda bonde neni ndiri kunguva yangu. Maybe handina kunyatsotaura zvakanyanya. Panyaya yewig apa, you need to be careful. Meanwhile, ndine mawigi wangu andoda kukupa. Zvinoba kudohla kuzowatora. Ndine mawigi andoda kukupai. Zvino imika matoudzwa kunzi kai musatora mawigi amenoi. Ndine mawigi angu. Mozoti makavata muona chikonye chichibuda. Asi ndimosirious kuti ndine chisaga chemawigi chandichatsvaka kuti ndingapa ani somebody who really needs like a second wig if you don't mind. Handisi munhu anobata zvako. Alright, regai tipinde munyaya yechipiri. Asi I'm glad kuti she managed to get rid of this thing. Makonye oramba ungopinda mumba kuti zvadiko. Zvinhu zvacho. Tete makasimba here? Ndokumbirawo kuti madzimai ari pano nemiwo tete ndinoziva munosangana nematambudziko akasiyana-siyana pano, asi ndine mubvunzo wekuti madzimai at what point aunoziva kuti murume wako kana kuti munhu unogarisana naye akaromba. Muchiona ndichibvunza kudai tete, pane zvandisiri kunzwisisa. Ndakaroorwa ndiri mhandara, saka pakutanga ndaimbofunga kuti ndizvo zvinoita dzimba, asi mugara kwatiri kuita ndipo pandakatanga kuona kuti pane chakaminama tete. Murume wangu anongoda kusangana neni kana ndiri kunguva yangu yevanhukadzi. Gai ndimbokuudzai history yangu. Ndiri mudzimai wechidiki married to my high school sweetheart, uye tine mwana musikana Roni. Kubva tichiri kuchikoro akangogara ari mahasla, aitengesa masweets, mabiscuits netumwewo. Saka paakandiroora taisatambura hedu, asi taisava nemari as well. Taingogara muka one room kedu tete. Roni akazofunga kuenda kumakomba kwaive nevamwe, ndipo paakatanga kusimukirawo. Ndakabva ndabatsirwa mwana wedu, takasimbisa rudo rwedu, asi kuenda kwaRoni kumakomba okutete ndiko kwakatanga maproblems angu. Zvimwe zvese handina macomplaints. Mari inouya kumba, anouya nayo on time, asi ndaitawo dambudziko tete muimba yemukati-kati. Roni anoda kusangana neni pabonde ndiri kunguva yangu yevanhukadzi kutevera. Kana ndisiri kunguva yangu tete handibate. Ndingangoti muchidumbu mumba rambi rinenge rakadzima. Zvichireva kuti nguva yebonde ndinoiwana kana chete ndiri kunguva yangu. Asi tete, my little experience yandinayo ndinoziva kuti munhurume haafaniri kusangana pabonde nemunhukadzi nekuti anenge achizvikuvadza uye achidzosera tsvina inofanira kubuda munhukadzi mukati. Ndakambobvunza Roni akanditi hazvina basa, ndisaita pfungwa dzechembere. Anongosuka nhengo yake kana apedza. So ndauyawo kwamuri tete nemiwo makazeni angu ari pano kuti ndizvo here zvirimo mudzimba. Ndiko here kuti chakafugidza dzimba matenga. Mari iripo tete, asi handisiri ini ndiri kukuvara zvishoma nezvishoma here. Roni haasi kubata mishonga neni here. Ndakambozama kutsvaka mishonga muhombodo make, hamuna tete. Saka ndingati here mushonga wacho unoshandisa nhengo yangu. Uye ndoona sekuti mishonga yekumakomba yekuti abate mari. Naye makazeni angu, ndikasiya imba iyi ndingaita benzi here? Ndiro rudo rwacho here? Ndotira ndiripo here? Asi ndigozodii? Ini hazvimbondinakidzi, zvinondisemesa tete. Mashitsi anosara akatsva kutsvuka red everyday kusvika vhiki rapera uchingowacha. Kana wapedza bonde hapachina, bonde kusvika imwe nguva yekutevera yakwana, ndiko kuroorwa kwacho here? Dai kuri kuti ingonono ndaigona kunzwisisa nokuti
nekuti ndiri kukundikana tete. Hama dzake havataudzani zvekuti ndinganotaura nyaya dzangu. Ndakaudza tete vangu kuti ndizvo zviri kuitika. Pese pavanouya kuti gadzirise nyaya iyi, Rona anotanga kusvedza semuramba, kusabatika dzamara tete vaenda. Ameno makazeni angu shumwe kuda ndiri wrong, ndioneseiwo handina mufaro tete. Ndichange ndichitevera mucomment section kana ndicho chirungu chacho. Kuda ndizvo zviri mudzimba mazuva ano zvakapinda mufashion. Musakanga mwatete kuramba makandiviga. This is not normal. Ndozvatingangotaura tose tinoziva kuti hazvisi normal, asi regai ndirege kutaura. Imi munyorai macomment mutaure kuti zviri normal here kana kuti hazvisi normal. Vari kubvunza kuti ndosiya here imba akandoramba ndirimo, kuda ndo zvinoitwa mudzimba. Havana kumborogwa, vakapinda mumba vari mhandara, vakapinda mumba havana zvimwe zvavaiziva, vaingoziva zvinhu zviri normal, asi vakuona kuti pane zvimwe zviri abnormal zvekuti munhu anovata newe uri kunguva. Nhai vedu wee, zvakaoma. Vakati kwai vatete vakana vatete vakati regai tizogadzirisa nyaya, anobva atiza otsvedza semuramba. Zvakaoma vedu wee. Ndipo paperera nyaya dzedu. Ndine dzimwe nyaya zvangu, but I'm not like strong today. But ndichazama kuti mangwana makusai ndifunga kubata jongwe muromo, kurumidze kuposta nyaya dzenyu zvakare. Episode inenge ichitevera mangwana inga Thursday. Dei taikwanisa zvakare kutanga kuita chinhu chemadzimai chiya, zvaitonakidza paya. But kungoti mazuva apfuura, I was so much overwhelmed. Sometimes I carry a heavy load on me, zvekuti even kuzogara pamberi pekamera zvinhu zvinge zvisiri easy. But like I said, okay, but handi munongoziva here kuti isusu we don't look like our problems. Tinouya pano tonyemwerera, siyavuka, siyageza, siyalinkena nje. Tatimbozofungi zvematambudziko anopera. Hanzi there is a season for everything in life. Summer, winter, autumn, tinongoita zvichidaro. Saka pane madays ekuti ndandisachakwanisi kuita china chemadzimai nekuti ndanga ndakaremegwa chaizvo zviya zvekuti unoti nai Mwari. Asi zvichaita hazvo right. Tinokutendai guys nekuona video kwamaita, muve nezuva rakanaka. Let's clap hands for Watete. We managed to post 2 episodes today. Hallelujah. Amen. Thank you very much.